zvavanoda. Taingonzwa mupfanha wangu achiti nyasha nyasha nyasha, ndikati inyasha dzipi ko dziri kutaurwa nemupfanha wangu idzodzo? Ndokubva ndazotenda rimwe zuva ndikanzwa kuti nyasha, ndikati o oh, varume vazhinji, ndikati o oh, varume vazhinji vakuda kuchinja magadziko kumaita nyasha, ndosaka vachipererako, ndosaka vachipererako. Unovaona kunyange nemuchechi, ziso rinenge richitarira ikoko, hakuna kunotarira rimwe ziso remurume ipapo. Saka vakadzi kana vazviziva manje kuti vanotarira ipapo, ah. Ah. Kana vakufamba vada kuti muzvione kuti nyasha dziriko, kunyange vakuimbira Jehovha, kunyange vakuimbira Jehovha, vanda kuti mudzione kuti dziriko, zvekuti vanobva vavimba nadzo kuti kunyange ndikafamba nevarume vane matai vanomwira mvura chete. Hativimbe neizvozvo. Dziripo, kune vakarambwa dziripo, kune vakasiwa dziripo, kune vakachingwa dziripo. Kunyange uri silenga, vimba namai vako. Vemahoti vako, vimba namai vako. Wakashata, vimba namai wako, nekuti kune vane fesi dzinenge chidhina chakarasa kukanywa, asi vari mumba, vari mumba, vari mumba, vane fesi dzakanaka, vachingwanyera, vari kubhawa, vachitoshuwirawo kupinda mumba, kuzama kupfuwira zvaramba, nekuti anopa murume ndiJehovha. Ndosaka Solomoni akuti mukadzi wakanaka unobva kuna Mwari. Saka Mwari ndo vanogovera vanhu.